Kwanzi izvi ndizvo zvakanga zvakaita Jesu, ndizvowo zvavanotizivisa. Mashoko avo tinoawana muna Johani 5 ndima 23 inoti, nokuti Baba vane upenyu, upenyu uhu huri mavari, vakapawo mwanakomana upenyu uhu, vakahuisa mukati make. Kwai Mwari vakatora upenyu huri mavari vakahuisa mwanakomana wake. Asi kuda mungasadzidzisa kuti kana chiti upenyu huri maari vakahuisa mwanakomana wake, mungasadzidzisa zvinorevei, nokuti hatiwanzi taura tichidaro, hatiwanzi taura tichiti upenyu hwatorwa hwaiswa muhwadai. Chiri kutaurwa hapo, Jesu vari kungoti Baba vakavaita kuvaita ivo Jesu weropa ravo. Saka Jesu ndeve ropa raMwari. Saka Jesu vakanga vachitova Mwari pachavo. Ivo vakanga vakatakura Mwari, vakanga vazere umwari. Mwari ndizvo zvavanoshuvirawo vatsvene vavo. Vanoda kuti vanzwisise kuti naivo vakatakurawo Mwari, uye kuti vane zvose zvinowanikwa muna Mwari. Ishe vachazobvuta vatsvene vavo, vachavabvuta vachivabvisa panyika pano. Saka isu tichabva panyika pano, hatisi kuzongobva sevanhuwo zvavo, tichabva sevaMwari. Haleluya. Kwai tichabvutwa kubva panyika pano, asi hatisi kungobva sevanhuwo zvavo, tichabvutwa, tichaenda savaMwari. Haleluya. Kwai saka tinenge tisiri kuita zvekutiza panyika pano. Pana mwandu kwanza panyika pano paoma, regai ndiende hangu kuna Baba. Hatiomerwi nenyika kusvika pakadaro. Tiri vaMwari. Hatina chatinotya, hatina chinotikurira, hatina chatinokoniwa kuita. Takatakura Mwari. Masimba atinoshandisa pakurarama kwedu masimba evaMwari. Ndosaka tikona kuporesa zvirwere, nokuti masimba evanhu haagoni kuita izvozvo. Masimba evaMwari ndo anoita izvozvo. Ndosaka tikona kudzinga mweya yetsvina. Masimba evanhu haagoni kuita izvozvo. Masimba evaMwari ndo anogona kudzinga mweya yetsvina. Haleluya. Jesu pavaidzinga mweya yetsvina vakati, kana ini ndichishandisa chigunwe chaMwari kudzinga mweya yetsvina, urati kwanzi pandodzinga mweya yetsvina ndiri kushandisa chigunwe chaMwari. Kana ndasimudza chigunwe changu hachisiri changu, cha chigunwe chaMwari. Kureva ndiri kushandisa masimba aMwari. Haleluya. Haleluya. Saka tiri vanhu vanoshamisa. Kwanzi tinenge tingatizi nhamo kana njodzi dzenyika ino. Kwai asi tichatanga takurira nyika ino, tichatanga taitaridza masimba edenga, tozoenda hedu. Ishe vari kuzotora vatsvene, asi vatsvene ava vachange vazere simba raMwari, vachange vasina chitema, vachange vava kunzwisisa kuti ivo vava vaMwari. Haleluya. Saka ndo zvimwe zvakamirirwa naIshe Jesu. Vanoda kuti tose tisvike pakuziva kuti takashanduka rudzi. Paya patakazvarwa kechipiri takashanduka rudzi. Hazvigonika kuti ndakazvarwa kechipiri wongouya uchingori werudzi rwaunga uri nechekare. Aiwa ka. Tatipa wakazvarwa kekutanga, wakazvarwa nababa namai vako. Saka wakauya uri werudzi rwababa namai vako. Wakazozvarwa kechipiri. Pawakazvarwa kechipiri, Bhaibheri rinoti wakanga wakuzvarwa naMwari. Ungazodzoka uri mazvimba kupa futi here? Iwe wakuzvarwa naMwari. Wawe ropa raMwari ka. Wawe rudzi rwaMwari ka. Washanduka karudzi. Nokuti waana vamwe baba vanonzi Mwari. Wawe dzinza raMwari. Washanduka rudzi. Saka chireka ramba uchingorarama samazvimba kupa samoyo ndizvo sachihera sani. Chireka kuramba uchingorarama saizvozvo, nzwisisa izvozvo. Haleluya. Masimba okushandisa masimba edenga. Ngatipotiwa pakuzvarwa kechipiri, deno wakazozvarwa wa ng'ombe. Baba vako vari ng'ombe. Waibuda ka uri ng'ombe. Wazoramba uri chihera here uri ng'ombe. Watova ng'ombe. Masimba okushandisa ndeye kukuma. Haleluya.
Haleluya. Saka ndo zvaunofanira kunzwisisa, wazara kwai wava nesimba revaMwari. Kwai newewo unofanira kunzwisisa izvi, Mwari vane simba ravakatipa. Simba racho rinowanikwa muna muponesi Jesu. Mwari vanoda kuti tishandise simba iri, vanoda kuti tishandise nomazvo. Haleluya. Saka rarama saizvozvo, asi pane nyaya yataurwamo yokubvutwa kwatichaitwa. Ndarega ndingotaura mashoko mashoma pamusoro payo, nokuti ndo zvinhu zvatamirira savatsvene. Bhaibheri rinotitaridza kuti nguva yokubvutwa kwavatsvene yakwana. Takambotaura pamusoro penguva iyoyo. Nguva iyoyo yakwana. Mazuva ekudzoka kwaJesu apedo. Saka vatsvene vapedo kubvutwa. Vabvutwa kudaro, kwanza hatisi kuzongobvutwa sevanhu vari kuda kungotiza panyika panapa. Aiwa, hatisi kutiza nhamo dzenyika ino. Tiri kukurira nyika ino. Izvo zvatiri kuita, tiri kukurira nyika ino. Una vamwe vasingazvizivi, asi tiri kukurira nyika ino. PaCovid paya zvose zvanga zvakarongwa pamusoro peCovid, zvokuti vanhu vose ngavajungwe, zvokuti vanhu vaibayiwe nhomba, zvokuti vanhu vasafamba, zvokuti vanhu vavharigwe, hurumende dzenyika ino dzichimanikidzwa kuvharira vanhu vadzo mudzimba, dzimanikidzwa kuitisa vanhu vadzo zvavasingadi. Kwose munyika dzose, zvose izvozvo takazviparadza. Vakanga vazvironga vanga vasingadi kuti zvingoitwa kwemakore 2 kana 3. Vanga vatotaura kuti ndo zvavapo, ndo matauriro avaita zvikanzi ndo zvavapo, chijairirai zvavapo, ndo zvavanga vakutotaura. Kanzi hamuchatomhorosani, makutofamba makasunga mirome nokusingaperi. Haleluya. Wanga usingakwanisi kubuda munyika mako uchinda kumwe. Kune dzimwe nyika vanga vasingatodi kuti utenge kana kudii. Hauchatotenge, hauchatoshandi, hauchatoiti zvese. Yatomhosva. Asi takanamata, tikashandisa masimba evaMwari atinawo, tikaparadza zvose izvozvo. Haleluya. Kono nyika dzasungunuka, vatungamiriri vedzinyika vakufara. Vanga vaitiswa zvinhu zvavanga vasingadi kuitira vanhu vavo, asi rugare rwadzoka. Chii chakaitika? Takazvibvanyangura. Handizvo zvega, tine zvakawanda zvatiri kubvanyangura nokupfunyura. Nyika ino haingatigoni. Zvirwere zvenyika ino tinoporesa, tinodzinga. Mweya yetsvina tinodzinga. Asi tapedo kuzobvutwa. Toenda. Haleluya. Taenda toita nguva ingaita makore 9 tisipo. Vanenge vakona kubvutwa vachasara pano panyika vachingoshaya kuti vanhu vaya vakaenda kupi. Venhema vachitaura kuti ameno vakangoti dzimaidza ameno zvavakaita. Sore makore 9 todzoka pamwe chete naJesu. Jesu wozotonga panyika ino, voimisa hurumende yavo panyika pano. Ichatonga churu chemakore. Haleluya. Ndo zvinhu zvichaitika, ndo zvinhu zvamuchaona. Haleluya. Asi ngekaiti pupure motaura mashoko aya mashure mangu, iti ini ndine zvose zvinowanikwa muna Mwari. Ndakatakura Mwari pachavo, ndava muMwari. Muponesi wava kugara mandiri. Nokudaro ndava munhu werudzi rwaMwari. Ndizere simba ravo. Kwanzi izvi ndizvo zvakanga zvakaita Jesu. Ndizvowo zvavanotizivisa. Mashoko avo tinoawana muna Johani 5 ndima 23. Inoti, nokuti Baba vane upenyu, upenyu uhu huri mavari, vakapawo mwanakomana upenyu uhu, vakahuisa mukati make. Kwai Mwari vakatora upenyu huri mavari, vakahuisa mwanakomana wake.